So Tafazo Chidawa is being accused of being a criminal. He's currently trending on Twitter right now. Let me just read tweet Panap. Hans Tafazo is a well-known criminal. We have known him long before his recent social media fame. He was allegedly involved in smuggling stolen vehicles from South Africa into Zimbabwe and currently has pending cases related to these activities at the magistrate courts. According to Zimbabwean law, no one is allowed to operate a security company without prior experience in the security services or without having served at least at the rank of lieutenant in the army or chief superintendent in the police. His company matrix is only registered at the company registration office, and apart from a CR14, he has no legal qualification that entitle him to own or operate a security company. If you observe his security personnel providing VIP protection, you will notice that they carry blank guns as he does not possess a license permitting the use of real firearms. We have known Keda for a while when he was a corrupt policeman collecting money from Copacabana Mushikashika. In Twitter, yaita noise singamboite ku Twitter. Apparently, a lot of people are agreeing with my statements. I don't know him personally, but my accusation acho akawandisa. Tingati kuvengwa here nevanhu ozvikutaurwa, it's actually the truth. Facts are stubborn, but I really love what the guy is doing in our community. Ndofunga munyatsona kuti vakomana vemutoriro vari kubviswa mumastreets nemukomana uyu and mbavha ari kubata mbavha. At this moment, opposition is very furious because he offered to hand down madzibaba veshanduko. Ndonyaya yanga ichingotrenda this whole week. Everyone has a past, but my question now is, has Tafadzwa changed? Given the scenarios that are happening, kungonzi mukomana anenge achingonzi akaba akazoita sei, nyaya dzatafadzwa dzacho dzakawandisa. Saka toti mukomana akachinja here kana kuti his past is following him. Problem inenge iri kuitika ndeyekuti Tafadzwa is mixing business and politics. He's a politician, yes, tozoti mukomana akambocontesta kuZANU-PF akaluza hake, but ndofunga nyaya yekuda kuve involved munyaya dzeZANU-PF ndo iri kungoita kuti opposition imutsvagire mhosva dzake. Pamadrugs apa mukomana ari kugona. Paasiri kunyatsobata basa ndepekuti ari kusiya masuppliers, ari kuswera nevanhu vari kuita zvacho zvemadrugs. We might applaud him for doing this great job yekubvisa madrugs mumastreets edu, but the matter of the fact is chero zvake akavatora vakomana akaita kunge avavharira, but problem is masuppliers acho. Pane vamwe vari kutoti, is he trying to protect masuppliers? Ndo zviri kuitika here? Chichiri kuitika? Because my suppliers acho mamwe acho anenge achinzi ndeye ZANU-PF, but mukomana is quiet about my suppliers, is not saying anything. Saka pamadrugs apa panenge pane nyaya. Is he protecting my suppliers sezviri kutaurwa nevanhu? Handizivi yangu ipapo. Pane mumwe ari kuti panapa, yeah, I second you. In 2016 he stole $3,000 from my relative. We managed to recover it from him. He's a criminal. Nyaya dzachoka kwadziri kuenda. And how does a criminal fight another criminal? He is an extortionist. The moment you see a private investigator boasting about investigating love affairs, be sure he has failed. Okay. Ndo kwake cheko kwema love affairs. Ndo zviri kunzi zvoni. The moment you start seeing achiboasta about my love affairs, ye kutoti atofela kudhara. And this Tafadzwa chidhakwa needs to be put on exposure. He is fighting the masses. He is defending Zvigananda. He benefits from Zvigananda. No problem yandinge ndiri kuona pana Tafadzwa. Yes, he's doing a great job, but anenge ari kuvharira vanhu mukati. I don't know. We all know him. Hanzi panapa, we all know him. Iri mbavha. I was even shocked kuti ndiye muridzi weMatrix. Okay, ndo vanhu vari kumuza. I said Tafadzwa, I don't know Tafadzwa personally, so I cannot say Tafadzwa imbavha, Tafadzwa ichi. But according to my accusations, acho ari kungobuda, muri kungozvinzwirawo mega. Ndo vari kuti imbavha, ndo vari kuti he's a criminal, he did this and that. Andisini ndiri kutaura, please. Then someone is saying panapa, speed yakawandisa muZimbabwe, amudi izvozvo, everyone is struggling. Iye otsomana namadzibaba oshanduko, forgetting kuti mitoriro yese, it's because of poverty. Okay, I'm not going to say the last word that is being said panapa because I think kuti kutukana kwakashata vanhu ngatisatukane. But anyway, zvikonzi mukomana speed yake yanyanya kuda kunonotsomana nababa veshanduko, achisiya vanhu vari kuita zvemutoriro, achisiya
Otom and Arku is actually forgetting the real problem. Look at vanhu vaite madrugs. Ndo yaari kufanira kuita, make sure, because the moment you don't empower those people that are coming from rehab, the worse they are going to be out there, because havana zvekuita vanoita vanongodzokera futi kumadrugs kwacho ipapo. Handizivi hangu what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya yese iri kuitika iyi. Tafadzwa criminal zvekutodaro icriminal here kana kuti vanhu they are trying to sabotage his work panapa.